Denga vakukomborere mari vakuitire chakanaka. Ndobva ndafara futi kutenda mufundisi wangu nemhuri hama dzangu ndakachengeteka. Ndikuchengetwa zvakanakisisa. Toda kutenda mufundisi nemhuri panaipo unokufunga kuti akuchafonere kuna zangu nekuti timbori naye ndikamboita zvechimwe chisondo ndiri kunako. Mushure mekuparidza vhangeri rino iri tikasazosangana pasi pano tosangana kudenga. Haleluya. Mazwi echiverengo manheru ano, Genesis chapter 8, Mavambo chapter 8, verse 8 kusvika pa12. Bhuku raMavambo, Genesis chapter 8, verse 8 kusvika pa12. The Gospel according to St. Mark chapter 1. Vhangeri sekunyorwa kwaro naMarko chitsauko 1, verse 9 through verse 18. The Gospel according to St. Mark chapter 1, verse 9 kusvika pa13. Ndichatangisa kuverenga Genesis chapter 8, verse 8 kusvika pa12. Kupera kwomurove. Noa akatuma zvenjiva kuti indoona kana mvura yaserera panyika. Asi njiva yakashayiwa pokumhara ikadzokera kwaari mungarava. Nokuti mvura yakanga ichiripo pasi pose. Akabva atambanudza ruoko rwake ndokuibata achidzosera mungarava maakanga ari. Zvino akagara zvemamwe mazuva manomwe ndokuburitsa zvenjiva iye. Njiva iye ndokudzokera paari makwekwana, yakaruma shizha romuorivhi pamuromo payo. Noa ndokubva aziva kuti mvura yakanga yaserera pasi pose. Noa akagarazve kwamazuva manomwe ndokubudisazve njiva iya, asi njiva haina kudzokerazve kwaari. Mark chapter 1 verse 9 to 13. Zvino pamazuva iwayo Jesu akauya achibva Garirea ndokuombekwa naJohani murukova rweJorodhani. Ipapo Jesu akati achingonobuda mumvura, akaona denga richitsemurwa napakati. Mweya ndokuburukira pamusoro pake, akafanana nenjiva. Pakarepo izwi rakabva kudenga richiti, iwe ndiwe mwana wangu wandinoda, anondifadza. Pakarepo mweya akatunza Jesu akaenda kurenje. Jesu akagara murenje mazuva 40 achiedzwa naSatani. Ipapo Jesu akagara nemhuka musango. Vatumwa vaMwari ndokumushandira. Mwari vakafadza kuverenga kweBhaibheri nokuti shoko ravo nderechokwadi. Amen. Haleluya. Ndinoda zvakare kutenda Mwari nokuda kwemavhangeri akashumairwa pana. Ini ndakaitirwa zvakanaka. Wakaitirwa zvakanaka sei? Haleluya. Ini ndakaitirwa zvakanaka.
Indakasvikirawo tanga musi weTuesday mai Mackenzie vari kuti move on. Ndakakomborerwa. Nezuro ndakaitirwa zvakanaka tiri kuudzwa pamusoro pedivine intervention. Zvikanzi unoenda kuba kwako, unoenda muupenyu, unoenda kubasa kwako, iyo divine intervention. Toda kutenda mai Mackenzie, toda kutenda Reverend Bobo nokuda kwemavhangeri akatisimudzira nokutiitira zvakanaka. Musi wechitatu ndakauyawo panapa nekanyaya kangu kematsime mairi. Tsime rekuMidian Old Testament ranga riine monya Moses, netsime raJakobho kuNew Testament rakagara monya Jesu. Ndikauya nematsime awo mairi ndiri kuti pamusoro pezvese kune monya rinofanira kuenda nemuguma. Nhasi ndauya netunjiva twangu twiri. Kanjiva kemuOld Testament kari kuuya mwareka kakaruma shizha remuorivhi. Kari kuti ndauya kwokutambira Noa kuti pasi paserera pakugarika kakaruma shizha remuorivhi. Kanjiva namba 1. Kanjiva namba 2 kari kuuya mumarwizi Jorodhani akana shizha rakakaruma kari kutyawo mhara pamusoro paJesu. Zvikanzi ndiwe mwanakomana wangu wandinomisisa anondifadza. Ndauya hama netunjiva twangu twiri asi twese tune same message pasi pakugarika. Ndauyawo nenjiva dzangu midai ari mazuva ano ndiriwo enzuva nhasi. Wakaima kanjiva aka kakaenda apo ini ndauya netwangu twiri. Kanjiva kemuOld Testament kari kuti neshizha remuorivhi randakaruma iro noayo pasi pakugarika chibuda mwareka and move on. Kanjiva kemuNew Testament kari kuti nhasi handina shizha remuorivhi but muorivhi wangu ndiye wandamhara pamusoro pake nokuda kwemuorivhi anonzi Jesu pasi pakugarika wanwe paJorodhani move on. Tine njiva dzangu mbiri manheru ano but dzese tine same message pasi pakugarika. Chingotarawo vari panext newe kuti pasi pakugarika. Hakuna hama kupinda Jesu, hakuna
ezvinhu zvese zvetinoona nezvatisikaona bari vanenyamuridza vanosimudza vanokune matheories mairi anotaura kusikwa kwezvinhu zvese muna Genesis. Vanotaura kune vanoti creation ex nihilo, out of nothing God created the world. Kune vanoti ex chaos, the world was already there in existence, but what God did was to put order in it, disorder world. In the same parts, hatina harmony ex nihilo, hatina harmony ex chaos, hatina harmony about yesu kalinde nokuti Mwari vanona mata. He creates out of nothing. He brings order in it, disorder world. Saka dzese nedzake ndiye akasika, ndiye akaisa order. Handina nhamo kuti vanoti wangu Mwari anopana pese pasina chino vanokirieta pasina order obva auza order. Whether in hero, whether chaos, ndi Mwari wangu. Izi hero handina basa pakati chino chinoita mukiriation order. Chengoti isusu vacho vanodada takakirietwa last. Mwari akaita zvese let us make men. Ngeye vazosika munhu wokupedzisira aida kunoprova kuti I can do without a man. Ozwana wemazuva ano chisara ine chechi God can do without you. Ozwana chidasara ine vaini God can do without you. Mwari akasika munhu at last just to prove without a man I can do, without a woman I can do, without a lady that the church can go, without a people that the church can move. Out of nothing God created. And the Father Shita, you are nothing kana elements here. Musafile muchidada mungamukasa namana chechi inova. Chakasiwa kekupedzisira Mwari apedza basa rese kunokuprova kuti Adamu mbudzi yawashaya yako ndakaiita usiku, matombo ona amira ndakamaita usiku. Saka usazomire uchiganza kufunga kuti uri mubatsiri wako. Ini Mwari ndini mubatsiri wako, not you kuva mubatsiri wako. Never. We cannot help God, but God helps us. Makunamata zviya makuya nezvipo, makuya muharvest. Don't ever fool yourself that you are helping God. No, you are seeking your own blessings. God needs no man's help. Pane vakazondiyo nakidza noumwe munyori handina kuwira naunai asi ndinomutauro anoti mungakamuziva kuti pamwe pacho Mwari anga asina idea yekusika munhu, akasina akazoti ape pane 2 reasons why akafunga kusika munhu. Number 1, akazoti apedza kusika zvese akati zvino who can be the steward of these things. Ndovasika but munyori anenamna it's not about kuona kuti zvinochengetwa ndiani. Akati apedza Bible inoita secrets yacho achipedza kusika mhuka obva aenda kusika munhu. Hanzi akati asika mhuka kwakuona dhaka akasara akati ndochisiya neumwe ndochirasai beta ndichigadzira munhu mumwe munyoriwo kuti mudada henyu tafitwa nehembe pati takaungwa nerakazara uonere rakagara mota dzine mavhiri mumashure pati takaungwa nerakazara uonere rakavakadzima pano nekoko pati takaungwa nerakazara usati uratarisira umwe munhu pasi bear this in mind kuti wakaungwa nerakazara pamhuka chikomira kuonererwa chitopi Mwari makaita henyu dai risina kuzara dai risipo Mwari makazvita wapika munhu semunhu waona munhu semunhu. Kana mazoisa miswe iya inoreva yasha musana wamani makaumbwa nerakazara maamupika state pane vana vasina state dzacho makaumbwa nerakazara. And bear in mind you were created last. Gani mhani ndisiyana nezvese izvi nyaya yangowa inoti netsei wakaenda kuchikoro chezvirezvi vanokazonzwisisa kuti Genesis chapter 1 chapter 11 zvinozikanwa mafunga kuzishumaira approach this challenge much consciousness nokuti inamaziva mythical stories and vanhu vanotaurwa vanonzi havana legendary figures havana kunyatsa kuziva kana unozi Adamu uyu inyaya dzakagadzirwa kuti vanhu vaone kuti zvinhu zvakambotanga sei. Saka hanzi kana uchidzitsanangura unoda kuiti uite make sure kuti wanyatsa kudziapproach with caution nokuti unopa vanhu poison
wakaenda kumba waimirizimu. Inino pandava yakuwerenga wonyanya kuwaka kweareka namo nekuzouya kwemvura takamboizwai nekubva wagara ende padazokagara 364 days wamuareka. The days spent in the ark was 364 days. And you know what I did? Muareka aine 600 years. Achiti Bubi aine 601. But Mokaka from Genesis chapter 7 verse 6 to chapter 8 verse 14. One of days was 364 days. But Maripo Garawanos Yakaekana Yaina Kugara Bakumure Ararat. Moses was the man in charge of the ark, but he was not the driver. Garawaya is not driver. Yaga is the man in charge. Yaga is not driver. Reverend, you are the man in charge here, but you are not the driver of the church. Goza, you are the associate in charge here, but not the driver. Driver. Dia usiama ne komore aladati. Garawai mama. See I drive. Even kana maitwa mama people in church muareka. See I drive. Let the helmsman drive his own ship. Ina kama chakwa drive own ship kunosi. Kasimosi helmsman. Lokuti chinotenderedzwa chinenge chisiyeri chinonzi chiheo. Kafunogona kunzi futi the navigating officer. Pale pasodinakidza pale wadado kuwerenga mumwe munyori ari kuti anozi the water warfare officer. Water warfare officer. Imini chimomira ikuita warfare officers. Can I stop your skill? You are just the men and women in charge of the ark, but not the driver. Munoti pondereza na arki wana wapara. Munoti kwatira mara watu kabela. When you are not the driver, want to comment about how the driver is driving his ark. So once his ark understand So, kubulikiza na driver wayo akanaka. My God. Hakuna hawa kupinga. Hakuna. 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 Kuchaina gharama yake. Hakuna. Hallelujah. Hallelujah. Sakamoa mchini njiwayo ndapo kutuma enda unaona kuti mvula ya sele yagenda kutamenga toka ikaza kusata kwa ikazoa ngo interpret bayakaenda kachichu yakatoka
shizha remurive. Bhaibhuri rati ipapo Noa aona shizha remurive akaziva kuti mvura yapera pasi pose. Neshizha remurive mvura yapera, neshizha remurive mvura yapera, neshizha remurive was a sign to Noah kuti pasi papo kugarika chikurukai. Shizha remurive chini murive. Murive ndinezwa miti yese ine period of one yapera kudonhedzwa nemurowe, yapera kuona mvura, but only the olive tree remains standing with its leaves. And I have to tell you, just the average lifespan of an olive tree is 600 years. Average lifespan of an olive tree. Olive nichilanga kusakara chaiye. Kana dai mafungu akauya, kana dai mranga wanda. Olive ya upenzo kumani. Osaka nchiwa, yeku New Testament. Yaka ninakuya naka uwa olive. Na uya kuzonongezi na olive macho. Jesu huyu, diye olive, diye chilanga kusakara. Kana mranga wanda, kana nebweka kufuta. Aperi zokumani. Na matese tinopela kufa. Jesu hafi. Na matese tinopela kurema. Jesu halemani. Saka nchiwa yeku New Testament ya. I have come to present the olive of the New Testament. Jesu Kirisitu. Natendela kasiposa. Naona wanawajipezi wasema wenye pendo wanenangezi. Wanaweza kupresenta the olive tree of the New Testament. Jesus Christ of Nazareth. Saka pandamona olive ndio mutichete. Wakasala uchini mashija wakamira mu period yese yakararamiwa mvura iri munyikako yakavandasiwa ku that's why in the New Testament njiwa yakauya isina kuruma shizha. Why? Iri kuti shizha riyana nakamuruma. That's how we are in the form of a man. And this man kana ukamugamuchira ukararama naye hautaka izvokumhanya, hauperi izvokumhanya. Vanokuve vanobwedza vakautaka izvokumhanya. Leba dzinombovhuvhuta vakauperi izvokumhanya. Mvura inombouya vakauperi izvokumhanya. Why? This Jesus ndiye olive uya unoti Noa chiburuka pasi pakugarika. Maorive kana aberekwa akuibva, anoibva ari mu different colors. Mamwe anohabveswa ari egreen, mamwe anohabveswa ari epurple, mamwe anohabveswa ari ered, mamwe anohabveswa ari dark brown, mamwe anohabveswa ari eblack, but ese anoshanda. Saka njiwa yauya kuna Noa yakaruma shizha remurive. Now that same dove is coming in the New Testament in to present a Jesus of all colors. Jesus wema albino, Jesus wema colors, Jesus wema watema, Jesus wema nemari, Jesus wema karoba, Jesus wema single, Jesus wema nigga, Jesus wema nigga, Jesus wema katinza, Jesus wema barumi. What do you present a panaba? Ana masane resi, ana segregation, ana dimese, unosenza, bakachunga ne matema. Wow! The olive are prison, and then who are you? Not time is around us. And the thing you are more important than others. Who are you? You will know what you want to do. Goodbye, who are you? Manewana, Dala was not about. Never cheat on the Jesuit. More if I would present Mamusha in the New Testament. Basili Bakugarika. No matter Makayamoka, Basi Bakugarika. No matter what comments on people, anyone, Basi Bakugarika. No matter what the baby bite you, Basi Bakugarika. No matter what the comment on Aramiro, Basi Bakugarika. And it's a slow intervention. When I think of compliment your next door. And I tell you, you must tell me about people. Jimmy, my own face. Kana nakatema lika bravo imote mamoyo break jirima orifices kakaba bamuri unozi Yesu Kristo asante that is the only way. That's all that is more important, more spiritual than
Hello? Hello? As long as tichiteo wapana Kristu, no matter the color, no matter the background, tapapa mwoli viwana. We are all free. Mwoli viwana. Why is it my only viateo? I thought one wants one. Ogadzira mafuta. Mafuta ndo aizozorwa. Nevanhu kusanganisana Esther wakapenda pamberi pamambo wakatomuzora mafuta akaitumi olive mukati ndokubva waonekera ndokubva wadiwa namambo ndokubva waita wahosi saka parikuuya chiyo yakaruma muolive ichiti chienda hapo pasi pakugarika iri kuti maidini makabura mipenda musonge dombo inopisa nhasi maamuziya mabrezi maamuziya kupinzwa muchigaba chiya chinoruka munazotondera kuti mune muolive unonzi Jesu wamakazora kuti mudikana navababhoi kune vanhu vakavakana nakamudangaini vakavasibuma vakutochivawo varume regedzai kudanira vanhu zvakaitwa nemuolive unonzi Jesu Kristu unoti kana ukauzora kana ukafamba nawo ini haikusemi kana ukauzora kana ukafamba nawo vanhu havakutarisire pasi vanhu vaiuzora kuti vaonekere pamuwecho so ichivapa iri kuuya yakaruma kashizha kemuolive yati I like this ndaidazokubatsira ipaconclusion yangu decision panonzi Noa chiburuka mvura yaserera pasi pakugarika munovazo Noa chiburuka akasina imba yawakwa ndimari ari pari yekugara avasika dzimba dzese dzakajistirwa nemurume halo papasina danga rekuisa mombe dzedu nembudzi dzaakaita zvimwari matanga ese akajistirwa nemurume but nokuti panouya njiwa yakarukushisha ari kuti I don't mind kuti kune danga here I don't mind kuti ndimurara paita buruka but ndazikiburuke ngakwini haleluya ndosaka muchiona kuNew Testament panouya mweya ari mchimba pana Jesu Bible achikunobuda mumvura that same spirit before the half yakamuperekedza kuenda kuwilderness where he spent 40 days no relatives no food no shelter why kana denga ratienda no matter the environment go kana denga ratiita no matter the common do kana denga ratitanga no matter the coming of the people to tanga you have to begin something on the run turn away from people what people might say about you unofanira kuti denga rataura I must do muorifu waizoti modzidziya dzatwarwedzwa dzaiswa mukagaba vanhu vakuwara waizotora mafuta acho kurapa varume haleluya saka njiwa iri kuOld Testament pairi kuuya yakamashizha rimuorife iri kuti Noa pavakaburuka muareka murapi ari pano chiremba muchasangana nezviro zvinobikisa ivavona padiscused murapi Jesu wachikura kana makunza makuruka mareka don't ever think and fool yourself that you are safe. You are not yet safe, but you need to depend on Christ, the offer of safety.
Always too much to come with. So as to keep them baking fresh. Oh my God. Why is some mafuta everywhere to keep them baking fresh? Jiwa imoya yakaruma mori no tawali tuma pasapa. Mimi ndiye yataka alifaulu ile olive tree. Mimi ndiye no yataka. Naona mtu mmoja. Na wewe unaona. Basi hapo kujima ni wanataka. Basi hapo kuiza kwa nchi hapo tena wanataka. Basi hapo kusubira tushinde wanataka. Chakaika na fama na pila na tika alifaulu ile olive tree. Jesus Christ, he only existed among other things. Leo anakupresenta. Kana wako unakusa kuuliza kutaka unafanya kushadisa. Gini mchini mambo titane mambo hiyo. Wakamo zuwana moto hiyo wale mtaulawa. Asiwa mtaulawa ni wome. Usi. Asiwa mneno jita wale mkua. Uruti wanyenita. Eho. Kalekati zanitisa. Zakamika mwanite tite. Ibuta wanawe eiwa. Wakamo vika. Mwana zawe banatuzo. Sana sawa wale hivi. Wale kuna. Wakale. Hapo ndio ukitaka. Bangu. Munokurumiza mtsangana. Nokuti makabiri kwa msina muri. You missed the only beauty. That's why mchikasi mtsangana. That's why masala muri history makabiri tamani. Yawe yao mali wakana uchita kuti pasi pakari komushe. Take this olive tree, Jesus Christ. Mutoa ndini olive wako. Hadili kutsakazo mano. Kana napita pasa alichembeleni papasa. Kana napita pasa iteme ni amka ichembele afuwa. Hadili kutopea chomano. Dino napo olive anazi Jesu. Akale muneni bisa kuminzi kutaka. Hallelujah. Mlewozia daga mtikime tukile wako chichichi wako. Harvest chini. Jaza harvest. Funisukela mali. Yeshiro zaka motipa. Ngani wanakutsikira kalwezewa. Ane dzina fuwa katatu. Ndio. Kumushaje kule bombe lekutsishiri mai. Inyo chiti ni mwe wakapata. Saka bombe dzikuda nani makabiwani. Kana harvest kutenda mali yeshiro zaka motipa. You are suspect. Kuti dola makabiwani mai mombe ani. Tuko ndola makabiwani mai. Mayusa makabiwani dola hani mai. Ngekuti mati kutenda mali yeshiro zaka kushosika wonzi hadi. Matamu makasika kuchakara. Nokuti amugoni kwake ngoja depressed of the olive tree. Unataka kuchakara. You are not even able to acknowledge the presence of the olive tree in your life and say, oh my God. No one olive huyu. Ndiye akaita kujidisi kuti panze pa mbika. Emi anataka panze ndichaka kama unga mtu. Kana kama unga ndichaka jionekele mtu. Emi anaonekea ndichaita chile mbele nao. So now man anajua tamudi. Zikoni ni message one. Basi pakugaya. Hallelujah. Yesu achibhabhatidza. Unonzi achibuma kuda achibuma. I like Mark anosinyora kusiyana naMatthew naLuke. Anoti achibuma kuda mumvura akatarisa mberi. Achibuma kuda akatarisa wanatazwa kubhabhatidza vanhu vasingatarisa denga. Jesu achibuma kuda mukubhabhatidzwa. Akada kucheka kuti what is coming from my God after my baptism. Tine vanhu vanotanga vabhabhatidza. Vanotanga vachitarisa manga. Tanga vabhabhatidza. Vanotanga vachida zvemashura. Tanga vabhabhatidza. Vanotanga vachida zvemishonga. Jesu achibhabhatidzwa akati denda une mazwi nenyere.
mudhuri vaizira pana chinobuda ndopakapfaurokodeka ndobvama yaburuka akatiwa maibhilabhisana denga kanotibvarukira manero ano kana varipo vakamira pamadhoo vachiti vana vako haudi neapa denga rinobvarura pamwe denga rinotsekura pamwe denga rinoonokora pamwe denga rinotikirura pamwe rinohidzisa pamwe kuti zvako zviitike ati padenga parahidzisa ende chiziya kuti kuna jordan kuine vanhu denga ratirika mweya aburuka anoenda direct pana jesu. Haleluya. Maki unonyora zvakasiyana namene mene vanoti vakaburuka mweya vakati uyu ndiye mwana wangu wandinoda muzwe. Kunyora kwamaki muzwe yakati iwe ndiwe mwana wangu wandinoda unondifadza. Haana kuti uyu akati iwe nyakudikana ndiye akataurira. Mukazoona vanhu vakakuita zvinhu zvavamuchechi vane zvavakataurirwa musipo musazokurumidze kuite marefu evanhu vane zvavakataurirwa. Mari achinyora mumwe yakati you are my beloved son. Wega pane akaza as long as nyakudikana azvizvo it's enough. Ukaona vanhu vachiita zviro zvavo vachitomuka vachiita huro dzavo vachiuya nezvipo zvavo chimbomirai kuvakwenya kuti maakuonerwa pane zvavakataurirwa maakusipova. You are not there and who are you to stop them? Mweya achiburuka unovhatiwa my beloved son. Pazondiwanza nekuti iye ati the beloved son ende kuna Jesu wakatibereka muhotera kuzeke wakabereka muhotera wakabereka mudanga but yokuda kuti muhotera mavashavachi zvigwani zvinotuma hotera twestandard yenguva yatotwatwayo. When Jesus was born pabatone iye akashaya nenzvimbo vatituma hotera twenguva yatotwatwayo paari kubhabhatidzwa achivhiwa my beloved son. Chandirwadza ngechekuti that same spirit arikuiwa my beloved son ari kumutora kumuendesa kurumbirisa. If I'm the beloved son of God, why not in a hotel? If I'm the beloved son of God, why not eating a formula life? But now when I was watching people. If I'm the beloved son of God, why lie my head on a rock, on a stone? The beloved son of God, it's happened for 40 days. Was now once back as well, only my father stuck. The beloved son of God, why associating himself with animals as if they were not people? Verse 18, Jesus wakagara nechikara musavo, but angels were ministering on him. Why associating himself with wild, fearful beasts? Experience that moment. Don't never feel anything God has forsaken you. But around the way, so down here, Moy Bruno Popina never Fulakan, but no Fana never Mashizao. Moy Bruno Popina never Kaoma, Ulufana never Green, Moy Bruno Popina never see, Masina Chipo, Ulufana Buddha Wakadaro. Now, who's a prison of money for Kanitangi? In so we want to follow him. Can ending up in the new flat? Nichakuda nini mashishana, nichakuda nakatika miti, na hepo ina futa for the head, nichakuda nakatika miti. Amina namone masoka wakata wewa, that cannot be an excuse for you not to come to church. Amina namone soka uswala na nikaino, that can never be an excuse. Manerana have come to tell you, what if it is? Amina namone mafla tika miti. Nitawa uzipa next to tika miti. Mafulati auya the olive tree zikisamudzi mhepo yakuvuta chakapedza mafulati imhepo ngarava yagara pagomwe arati pakatanga kuvhuvhuta mhepo kuti mvura ipwe. Mhepo ichivhuvhuta muolive wakaramba uchidzikamidza. Chiziviti chakaita kuti mvura ipere pakavhuvhuta mhepo. Chiziviti mhepo ichivhuvhuta muolive wakaramba uchidzikisa.
zvakaita kuti njiwa izokwanise kusvika mishipo inyaya yokuti hauna kuteerera mhepo, hauna kuresponda kumafladzi. Wakati mafladzi uyai wakawanda ndichadzika midzi, wakati mhepo mupfutai ndinodzika midzi yavo. There comes a dove and say wakomana and olive tree cannot be easily destroyed. Ndauya umaniro wano ndikutsvaka mupfuri anoti mvura ikawanda semupenyu weZimbabwe ndichadzika midzi muna Jesu. I will never be destroyed. Mvura ikawanda semvara yemwana akarohwa samai ndichadzika midzi. I will never be destroyed. Kana mvura ikawanda museketi vandinonamata ndiri ndicharamba ndakadzika midzi. My faith will never be destroyed. And there is a time ichauya but ichamira takuti mushandi waMwari chizora wadarwisa daima muswededzavo unekwatsika midzi wemurimando chinjiko the world is now habitable. Those who believe in Christ will survive. The God I believe, I will teach, I keep stating. Number one, duration. I didn't want to let you Christ to show to the circumstances. I didn't want to let you Christ to mind short lived. Not a body like why you should never could make a 2-3. I didn't want to let you short lived because of circumstances. You pay. Wow. That's so good. The olive of the New Testament.
Good. Number 2. Olive. Hamazama. Kana mashizha olive mashinwa asanganiswa nemafuta emaolive acho anorapa marondo. Ndauya kuzopresenta Jesu kanjiwa keku Testament andina olive pamuromo pangu but ndakamara pamusoro peolive wacho unorapa maronda. Pamwe wakakonzerwa maronda nenharaunda, pamwe wakakonzerwa maronda necommunity, kumasebhapa kwenyu, kumarokesheni kwenyu, kumabasa kwenyu, ndokubva vapera kuisa maronda nemakomenzi avo nemasoko avo nemaitiro avo. Ndauya and I want to present the only victim of the New Testament. Urapika Laripa usaikiti namata nituofe mahali usaikiti mtanya nituofe mahali usaikiti alawafa pekitus. Mira what I dependently believe because I must follow my own Jesus Christ. Actually, number 3, but not the Canada, you want to know we will give Bushana. Canada, only the food that they were really dark brown, you know, Caesar. Canada, I tell you, really people, you know, Caesar. But you can make us see, let us capitalize on our diversity. Let us not clash over our differences. Usiana, when you make up the Basama and the Amatama, no matter the difference, the color, no matter the difference, the MLS, that they can never forever. You find out back and I'm just so. And I wish you forward and if you don't end up in my pocket, and if you don't wish you to you don't belong here. How far you want to worry? You don't have a do. I'm going to catch I'm going to one. I can tell you, I got them, I'm going to one. I got them, I will kill you. I got them, I will people. We all belong to Christ. United we stand, divided we fall. I want to know that that's what I'm and this one can pass in some of the church. Nobody knows Jesus. All of us must go. Wakaramuka, Wakati, Beshikara, Pati, Apanakana, Chakamurivata, Padawamata Mandaron, Dauko anointing, Kuban Simba, and Labasa Magaro, Homushamim Mugazawa, Inimara, Zapsun Zamis, Inimara, Zapaka, Kutume, Lina, Wope, Sakamuchiwa, every day. Yahweh was supposed to be a Jesus. Monora Ramade Mukasa Tukwati, not Jesus. Monora Ramana, that's why not chapter 16, verse 17 and 18. Ichi Monofa, Abamso, Javada Sajume, Monocha Posinasa, Mufi, Murisa, Abamso, Beba, Chipora, Anina, Anina, Jesus can never be tormented by evil spirits. Anina, no take down Jesus. Anola, hope to Bata, Anola, hope that you watch Jamaica. At least nothing that Maderuano. Actually, when I just asked me, and I would ask me if you say you can't feel, I don't know what you done in this amazing. I am ready to face every animal. I am ready to face every environment. I am ready to face anything. But right I know I shall survive. And in Taka is all man and green oil. Emerald Batsira, Emerald Oboya. Patabla Unamata, Pasipagari, Pasipagari. Tunji wa Pamutu, Kati wa Kemo, Testament, Mosi, Noyo, Pasipagari. Kati wa Kemo, Testament, Machina, Jordan, General, Muchina, and Apostle Bage is the beloved Son of God. In our manner to present him, let us come and check him. Concerning God, Kumabasa Rumba. If we depend on God, Pasiba Gariga, Pasiba Gariga, Pasiba Gariga, Pasiba Gariga,